Right, kusangana kwatikuita zvakare pachibanda media sekukumbisai kwatakakuitai kuti kana pana zvimwe zvanetsa zvemweya tinodaidzawo vanhu vemachechi vachitibatsira nditika. So muzuva ranhasi aiwa taita rombo rakanaka kusangana napastor Gari. Pastor makadii, tinokugamisira muchirongwa? Ndinofara vachibanda kana muchifarawo. Aiwa tinofara. Asida kuti tipedze nguva handitika. Pane nhau iri kudai kunetsa. Nhau yema-spiritual father handitika. Tinoda kunyatsonzwisisawo kuti imimi munozvinzwisisawo sei. Nekuda kwekuti takawerenga panapa isusu Matthew 23 vhesi ya9 inotaura iyo kuti yatingoivhure tiiwerenga handitika kuti zvive nyore. Musaidza munhu uri panyika baba wenyu, nekuti mumwe chete ndibaba wenyu, ivo vari kudenga. Asi isusu tiri kuona mazuva ano kune vanhu vakuti vane ma-spiritual father. Ameno kuti munoda kuti kudii? Alright. Ndichatraya kupindura mubvunzo wenyu maringe neshoko raMwari, kungotsanangura zvakanyorwa ipapo kuti tiwane kunzwisisa pachapter yamavhura. Saka ndichatsanangura chapter yenyu ndopindura mubvunzo wenyu, ndogotsanangura zvimwe zvandichatsanangura maringe nemubvunzo iwowo une chekuita nema-father in faith. Vamwe vanoti ma-spiritual father, vamwe vanoti father in faith. Kazhinji vanhu vanogona kupikisa chinhu, kuramba chinhu vasina understanding yakakwana pamusoro pazvo, uye vanhu vanogona kutsigira chinhu vasina understanding pamusoro pechinhu chavari kutsigira. Chakakosha kunzwisisa panotaura shoko. Ndava pane imwe nguva Jesu une nguva yaakaudza vanhu vaiva paservice kuna John, akati ani nani anodya nyama yangu achimwa ropa rangu. Muservice iyoyo Jesu akarasikirwa nevadzidzi vakawanda because kune vakanzwa witchcraft achitsanangura nyaya yekudya muviri wake nokumwa ropa rake. Kune vakazvitora direct vakanzwa witchcraft vakabuda chechi. Jesu anoti asara nevadzidzi vakasara akavabvunza kuti ko imimi masarirei vadzidzi 12? Vakapindura vakati nokuti munotaura upenyu. Saka ishoko rimwe chete rakataurwa kuvanhu, but vanhu vakarinzwa nenzira dzakasiyana. Vamwe vakanzwa upenyu because paaitaura nyaya yemuviri neropa vane zvavakanzwa vakaona upenyu. Vamwe vakaona witchcraft kuti auda kutidyisa nyama yake nekuti mwisa ropa rake, auda kutidzisa uroyi. Takakudzai kudhara kuti kamukomana aka kanabva kuna Mwari, vakabuda chechi. Now concerning rugwaro rwamavhura, vanhu vanonzwa zvavanoda kunzwa kupfuura zvakanyorwa. Vanonzwa zvavanoda kunzwa kuti zvitsigire zvavari kuda kupikisa kana kurwisana nazvo. Panapa rugwaro runotaura zvakanaka kuti do not call anyone on earth your father. You have one father in heaven. But not anyone, including your biological father. Havana kubiswa. Anyone. Hapana kubonzi spiritual or biological. Anyone. Zvoreva kuti temu rekuti father kana tichizvitora sezvazviri. Even baba vedu vepanyama taifana kuvadana nerimwe zita, imwe title isiri father, isiri baba. Because pakanzi anyone on earth. Hapana kunzi ndi biological ere or ndi father in faith. Ndo chekutanga. Zvoreva kuti mukange maakuzopikisa nyaya yekuti do not call, munofana kunge mi musingadaniwo nababa venyu panyama. Ndokuti muzazise zvamuri kuedza kutsanangura kuti hapana anofana kunzi baba. Okay. Tobva ipapo number 2. Bhaibheri rikutotaura zvakanaka. Regai nditange ndaverenga rugwaro iri. Ndikuverengere rugwaro riri panapa. 1 John chapter number 2
vhesi ya13. John ari kuti, I am writing to you fathers, because you have knowledge of him who was from the first. I am writing to you young men, because you have overcome the devil. Pano John ari kutonyora achinyorera kukereke kuti I am writing to you fathers. Saka kune vanotonzi fathers in faith. So Matthew, Jesu paari kutaura kuna Matthew achiti, do not call anyone on earth father. Scripture yoyo right chaizvo. Zvoreva kuti on earth we have fathers, not father. We have one father in heaven, but we have fathers in earth. Tinana baba panyika, togoita baba vari kudenga. Zvoreva kuti chiri kuadreswa haisi nyaya yetitle, chiri kuadreswa inyaya yeposition. Because ukaverenga chapter yacho yese kubva kwainotangira, Jesu anenge achitaura pamusoro pemaFarisi vaida kutora the seat of Moses, the position ya Moses. Moses pamazuva ake airepresenta Mwari. Saka pamazuva edu Kristu ndiMwari. Saka vaitora position, not title. Jesu chaari kuadresa position, not the title. Wosaka ari kuti you have got one father in heaven. Saka panyika tinana baba atina baba. Zvoreva kuti hakuna anofana kutora position ya Kristu ari panyika. Saka vanhu vanogona kutiza title, vogondidana kuti pastor, but vachindipa position ya Kristu. Ukanzwa vanhu vachiti mufundisi wedu ndiye wega wechokwadi, vanhu iva vaakutopa mufundisi yeposition. Chero vachimudana netitle yekuti pastor, apostle, prophet, kana vangokonkluda chete kuti ndiye wega, because in the body of Christ tina Kristu as the head. Toti apostles, prophets, pastors, teachers and evangelists. Saka ukanzwa munhu achinzi ndiye wega wechokwadi, zvoreva kuti apa position ya Kristu, because Kristu ndiye wega. We have apostles, we don't have apostle. We have apostles, we don't have a prophet. We have prophets and pastors. Saka nyaya yamavhunzai chaiadreswa position, not title. Zvakafanira kuti ndikupe example yandoda kukupai. Ndine munin'ina wandogara naye. Munin'ina wangu anogona kuti kumukadzi wangu, madam, and anditombogumbuka ndi madam, but akazenge kutora position yemubhedhuru, chero asina kuvati madam. Munhu wandingagumbukire munhu angatore position yangu yemubhedhuru, kwete anotora title yekuti madam kumudzimai wangu. Tinogona kusheya title, ndichitotiwo madam, bamunini vachitoti madam, vamwe bamunini vouya vototi switi. Handina basa netitle, chandine basa nacho iposition. Saka chaiadreswa, Jesu haangaswera achiadresa nyaya yetitle kuti do not call anyone on earth father, ana baba, hana basa nazvo. Because titori nemafathers vepanyama, mafathers vepamweya. Timothy aitonzi son, my son Timothy na Paul. Timothy achitoti baba kuna Paul. Saka nyaya yaiadreswa panapa ndeye position. Ukaona vanhu vaakupa munhu waMwari position yaMwari, vana baba, ndokuva baba vepanyika ikoko. Ukaona munhu akunzi munhu waMwari uyu ndomufira, ndiye everything, ndiye upenyu hwangu, hakuna, wozoti vanhu ava vaakutopa munhu waMwari position. Title haina basa. Title Mwari havana basa nazvo title. Imi munoziva here kutoti Sara aitoti Lord kuna Abraham. Zvoroti mukadzi wangu inini anofanira kuti chero akatonditi Lord, hazvina kana basa izvozvezvo. Iyo ndo title kainototyisa iyi. Lord yaidedzwa naSara kuna Abrahama.
yekuti Lord. But Sara haana kumbobva apa Abrahama position yaLord vari kudenga. Saka nyaya yaitaurwa apa inyaya yeposition, not title. I'm sure ndakupindurai. Saka inini munawo here papa wenyu papa. Yeah, in life munhu wese you need a mentor. Chinozongosiyana mazita. Vavanongoti spiritual father, it means a mentor or a teacher. In life you need a teacher. I have teacher in my life. I have mentors in my life. Everyone in life you need a teacher. Mufundisi unodawo mufundisi anokudzidzisa. Ukaona mufundisi wako asina mufundisi, munhu yeye ari dangerous. Because Moses nokuprofita kwake ane zvinhu zvaakaudzwa naJethro kwete Mwari. Akaita akaziva kuti ndiMwari ataura. Saka pane zvinhu zvinotaurwa nevanhu ari Mwari ari kutaura kuupenyu hwako. So I have a teacher. Sekubvunza kwamaita. I have a father. You need a teacher, you need a mentor in life. Alright, aiwa tinotenda kuti papinduru yapo. Vanhasi regai tigumire pano, kana muchinge mine imwe mibvunzo zvakare inenge ichinetsa, aiwa tibatei mucomment section tinoisvitsa kune munhu waMwari okwanisa iwo kukupindurai.